4,500. Ma-US hongu ma-US munhu waMwari. mama vatori kutsvaga 4,500 yanga iri pai musokisi raive muwardrobe. 4,500 saka ndone mari kwete munhu waMwari, kusungirira 3 years ndichiichengeta. 3 years hongu munhu waMwari, ndobva yangodisappear. ndobva yangoshayikwa. varwere maoko. hai muroya maoko futi pane zvauda kuitika. Alright, saka ndoda kukuzivisai kuti mari yenyu iri kupi uye tiri kavhe mari tozviita nhasi ndizvo. totenda munhu waMwari. hapana kuchinja kandaita giya rangwerekana rameda kuita zvokutamba. mari yenyu ndikati yakabiwa kunyepa. mari yenyu yakatorwa. yakatorwa nani munhu waMwari? nemurume wenyu. aiwa munhu waMwari, munhu wandinoda wandakaisa pamwoyo here. aiwa but ndikakubvunza kuti muri kuseka munoti chii? Vabvisa wigi father. vabvisa chii? Vabvisa wigi. oh ndosaka mamuchiseka. inenge yakupisa. inopisa zveshuwa wigi. mama munhu waMwari, mari iyi ina amwene venyu. ndakavatadzira chiko ini amwene wangu, ndakavatadzireko naye munhu waMwari, ndakavatadzira chiko. No, you should be grateful ka nekuti ndakuudzai kwairi naanayo. asi amwene vamuri kuti makavatadzira chi amwene havana zvavanoziva pamari. nekuti amwene vakangobatiswa mari nemurume wenyu kumusha padombo shava. hongu munhu waMwari, ndokumusha kwawo. saka zvandiri kuda kuti zviitike kuti tirikavhe mari toda kuirikavha nhasi izvozvi. Amen. saka marikavhirani chaita aya yango wisdom chete. chiri kundinetsa ndechekuti murume wenyu handisi kuziva kuti ari kuzviitirei. handitozive ishe, kana pei yake handitoizivini. zvipfeko chaizvo haatengi kana chekudya, chero zvemukati zvandopfeka chaizvo haasati ambonitengera. hai zvemukati izvo vakatowanda varume vari pano asina kumbotenga. now kuti muwane mari yenyu mama mupfeka wigi yenyu muende kudombo shava padhuze. na kana masvika kudombo shava handisida kuti mufone, handisida kuti muudze murume, ndoda kuti mungonosvika kuna amwene. She's a good soul. mongosvika moti mama pane mari yakauya last week yo vandituma pane stand yatauwana ida kubhadharwa nekukurumidza vati ndipei yese. tinotenda munhu waMwari. ipapa ndakukutipai nokuti mari yakatongoiswa yakadaro muenvelope. handizivi hangu kuti akavabhilivhisa kuti kudii, but yakasara ina amwene havana zvavari kuziva. saka iwe uchibva pano nanga kudombo shava panochaya 6 o'clock nhasi uchanga waane mari yako muhomwe. maita basa munhu waMwari.
Usakanganwe kupfeka wigi.